Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano pahadzira Radio 63 pano pachake ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndini mushamarari wenyu ndiri pakukupai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahari wetena on the notification bell. Hapana chekumirira. Manews updates tichange tichiuya nawo tikamabatanidza kuitira kuti muwane zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani, first update yandinayo mucomment section umu ndatinyorei kuti congratulations first kuna Frets Donzo, kuna Chipo Muchegwa, kuna Greatman Music, kuna Tindo. Vanhu 4 ava ndataura nezvavo muzuva ranhasi vatengerwa mota, vapiwa mota na president Mnangagwa. Vana Chipo Muchegwa vapiwa mota dziri kumashure, idzo ndo mota dzavapiwa papiki ravo apa pavana president Mnangagwa. Vana Frets Donzo apiwa Honda Fit. Apiwa Honda Fit abvanze bo ne 1000 cash. Ndokumbirota zvinofunga mu comment section, and Frets Donzo ane mufaro wakawedzerwa. Hanzi sofa ndapiwa handshake nevakuru. Vadika ndokumbirota zvinofunga mu comment section. Aiwa, chakanaka mukaka urungwe munyo. Ndatingotiwo congratulations mu comment section. Next update daubata nyaya yaBybit. Ane mukadzi akamuunza muno muHarare vanoshedzwa nezita rekuti Mairasi ndo vaichengeta Bybit panguva yaive muHarare. Murume waBybit asati abudikira pasocial media vabuda vachigunun'una vachitaura mashoko ekuti ndazodzurwa mupeji, ndabviswa papeji admin pandanga ndiri, ende vabva vati taane manyu managers akumanager kapo yaya noti yakunzi yaakapo paFacebook. So vanga vachichema kuti ko kumacontract atanga takasainawo neamwe macompanies tichaita sei. Dakusiya muchiona video ndazoona mwawo kuti anzi aiwa iyo mukadzi wemanager zvekumba kwako, but apa pakutaurwa nyaya dzekuti ndanga ndakajoina macontract ndina Bybit. Dakusiya muchiona video, pedza kuona video tazvinofuka mu comment section. Inse munyishamarari wenyu ndatiza. And that chapter is now closed. Kana ushuziva about kune nherera iriko iri kutambura ndipe kuno. Ndochitanga kubatsirwa vamwe kubatsirwa handitya. So ndozvananga yati ndi-advise panapa kuti chingomira kuti ndikaisa post yangu motuka mapages, especially Tramant neMovers and Shakers. Musadaro guys. Movers and Shakers vanhu vaya munatoziva imi chokwadi chokuti Bybit akati ega asikuda kuenda kuchikoro. But vamwe makuenda muchinotukirira chikoro chacho. Hanzi pane imwe comment yandasangana nayo yanga yakazizvoni kana kuti hanzi musatsvagirira venyu nzvimbo pachikoro ichocho here wati guys, taura chokwadi vanhu vese vanonga chitsvaga kurarama. Ngatisadaro nekuda kwenyaya dzinokwanisa kungosolvhirika nekwei. It's very bad. Ngatingoacceptai zviripo. Handiti ngatiacceptai zviripo. Ini kana uya ndichikuzokudza ndechekuti mukaona comment yanga yakasainwa contract naBybit, ndaisa anything ndichi-advertise, because mamwe macompanies acho zvakafanira Tramant iye akapiwa contract rake ndikapiwa contract rangu. Zvichireva kuti inini contract yangu harina effect, harina chakarikanganisa, because ndiri kuita zvavari kuda. Ndongorushuta video rangu ndoita zvavari kuda. Kuita tiri two, that was a collab. Taizoita collab because iyewo aitambira, ininiwo ndaitambira. Handiti iyewo aitambira, inini ndaitambira. But iko zvine zvandinacho kuita naBybit. Why? Because one, kana client ikatumira mari panoda chinhu chinonzi communication.
handiti vamwe vanogona kutomuka vakatotizvoni takupa scholarship kuno umwe mwana because tiri kumbonyengerera because ndakaona kuti panyaya yabhaibhita pagaiti pane vanhu vakawanda vamwe vana vachiona kutoti mwana uyu ari kuyunivhesiti agumira pakati adzifeya nenyaya yekuti ashaya mari then pane vamwe vatotedza kunyora maform 4 saka vana mothers and shakers ava vanogona kutibatsira kuti mairasi tipeiwo vana 5 tipeiwo vana 5 tobva taita sei tobva takupai vana vaya vaya handitya so ndozvega zvandangati ndiadvisegais kuti vari kuda kuita mapostiri aya vaya even chero ukauya nachakwanisa kushaya nhamba dzemurume wabhaibhiti why because handizozva kuti because mimi problem yenyu vanhu maclients mimi ndeyekuti ukaisa mari yako wauda kuti chinhu chako chitwe ipapo kwakuti macontent creators haashandi achidaro kati macontent creators zvaanoita anoschedula mapost handiti pamwe iwo pawabhadhara nhasi pamwe anga akatoschedula kuti na3 na1 kana kuti na8 ndichaposta zvekambani yakati nenguva dzakati ndichaposta zvenguva yakati so inini hangu semunhu aya asina makambani zvakawanda aanoshandira handiti anongoti chero posti pandaisa ini nongoti chero munhu akatondibata dzakatongoposta ipapo hazvina problem but